2 Kings 1, verse 1 to 6. Hallelujah. Then okupesira uzobata Matthew 27, verse 45 to 53. Tichaverenga soko raMwari kubva kubhuku yamuprofita Isaiah chapter 53. Mazwi makuru aripo anoti kutambudzika kwomuranda waJehovha panzvimbo yedu. 53 verse 1. Ndianiko wakatenda zvatakaparidzirwa? Ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kunani. Hallelujah. Amen. Hanzi ndianiko wakatenda zvatakaparidzirwa? Uye ruoko rwaJehovha rwakaratidzwa kunaaniko? Kureva kuti nhau iyi yakanga yataurwa kubva kumavambo, uye ruoko rwaJehovha rwakazoratidzwa kunaani? Hallelujah. Verse 2. Nokuti wakamera pamberi pake sebukira nyoro, somudzi unobuda pavhu rakaoma. Hallelujah. Amen. Ni Jesu ari kutaurwa nezvake. Hanzi wakamera sebukira nyoro, semudzi unomera pavhu rakaoma. Pandakaverenga vhesi iyi, ndakatarisa mhandara Maria riri ivhu rakaoma, nekuti rakanga riri gombo, rakanga risiri gura, rakamborimwa. Akanga ari mhandara achifananidzwa nevhu rakaoma. Saka chakanga chiri chiprofita chekutaura pamusoro paMaria uye akazobereka Jesu. Haleluya. Amen. Somudzi unobuda pavhu rakaoma, haane chimiro kana muvambo kana tichimuona. Haleluya. Zviri kunzi Ishe Jesu akanga asina chimiro kana mavambo kana nenhoroondo, nemhaka yekuti Josefa akanga achitonzi aive kapenda. Maria akanga hatizivi nhoroondo yake haina kutombotaurwa kuti akanga achiita nezvei. Saka pakutarisika kwevanhu venyama nemeso enyama akanga asina chimiro. Haleluya. Amen. Haano kunaka kuti tumude. Wakazvidzwa nokurashwa navanhu, munhu wokurwadziwa. Haleluya. Hanzi haana kunaka kuti angadiwa, akazvidzwa nekuraswa nevanhu. Ndinorangarira panhoroondo yake achitombochinyirwa achinzi pane chakanaka here chingabva Bhetirehema, hapana chakanaka chingabvako. Neimwe nzira vakanga vachimhura nyange nemusha waakanga aberekwa. Haleluya. Wakazvidzwa nokurashwa navanhu, munhu wokurwadziwa, wakaziva urwere, somunhu unovanzirwa navanhu zviso zvavo. Wakazvidzwa, nesu hatina kumukudza. Verse 4. Zvirokwazvo wakatakura matenda edu nokusimudza kurwadziwa kwedu, asi isu takati watakatambudzwa. Asi isu takati wakatambudzwa, wakarobwa naMwari nokumumanikidzwa. Haleluya. Hanzi zvirokwazvo wakatakura matenda edu nekumanikidzwa, asi isu savanhu manje nekuona. Ndinoona vari vaFarisi vaya manje vakuti arohwa naMwari nekumanikidzwa nemhaka yekusaziva kuti akanga achitofira zvivi zvevanhu. Haleluya. Amen. Asi wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, wakarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurobwa kwakativigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake. Takaporeswa namavanga ake. Verse 6. Isu tose takanga takarashika samakwai, takatsauka mumwe nomumwe nenzira yake, asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu tose. Haleluya. Amen. Hanzi takanga takarasika samakwai, zvirokwazvo wakatakura kuipa kwedu, akatakura zvivi zvedu. Mhaka yezvivi zvedu yakaturikwa pamusoro pake. Takanga tisingakodzeri kuva vadyi venhaka pamwe chete naKristu. Takanga tisingafaniri kunge takaungana pano. Takanga tisingafaniri kuti timunamate. Asiwo paakaroverwawo pamuchinjikwa nekuda kwezvivi zvedu, nesuwo marombe takapinda ipapo. Nesuwo rudzi rwakanga rusingatariswi takakwanisa kupinda. Nemhaka yeiko? Nekuti pakaita nyasha, pakaita mumwe akarwadziwa, uye akatakura kurwadziwa kwako, uye akati panzvimbo yekuti iwe unge une vanga, iye akaita vanga. Panzvimbo yekuti iwe unge une ronda, iye akaita ronda. Haleluya. Amen.
wakamanikidzwa, kunyangwe zvakadaro wakazvininipisa. Akazashamisa muromo wake segwayana rinoiswa kundobayiwa, uye segwai risingachemi pamberi pavavevuri varo, saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Verse 8. Wakabviswa pakumanikidzwa nokutongwa. Kana vari vezero rake, ndianiko pakati pavo wakarangarira kuti wakagurwa akabviswa panyika yavapenyu? Wakarobwa nokuda kwokudarika kwavanhu vangu. Verse 9. Vakamupa bwiro rake pamwe chete nevakaipa, akafa nomufumi pakufa kwake. Kunyangwe asina kuita chisakarurama, kunyengera kusina kuwanikwa mumuromo make. Amen. Hallelujah. Kuna 2 Kings 1:6. Hallelujah. Amen. Pano pataurwa kunzi nyango dai akamanikidzwa, rufu rwaakafa rwakanga ruchirwadza, asi haana kukwanisa kushamisa muromo wake segwai rinoenda kunourayiwa. Ndofunga wayai cheme vakambouraya wai, unonge iuraya yakanyarara kusvika yafa. Zvino zvinoti zvakaita mambo Jesu, segwai rinoenda kumuveuri waro, haana kukwanisa kushamisa muromo, anzi akagoverwa bwiro bwake pamwe chete nembavha. Tinozvirangarira zvinotaurwa pamuchinjikwa cheJesu akarembedzwa pamwe chete nembavha, zvakanga zvisingafaniri kwaari. Iye akanga asina mhaka yaikodzera kurembera, asi akarembedzwa pamwe chete nemakororo, akanga ane mhaka yaikodzera rufu. Ameni. 2 Kings chapter 1. Chapter 1. Tichaverenga bhuku rechipiri ramadzimambo chapter 1. Mazwi makuru aripo anoti kurwara nokufa kwaAhazia mambo weIsraeri. Verse 1. Zvino vaMoabhi vakamukira vaIsraeri shure kwokufa kwaAhabhi. Zvino Ahazia wakanga awira pasi napahwindi yekamuri yake yokumusoro yaiva paSamaria, akarwara, akatuma paJerusarema. Ndanga ndaenda kumusoro, ndichatangidzisa. Akarwara, akatuma nhume akati kwavari, endai mundobvunza Bhaari Zebhubhi, mwari weEkroni, kana ndichapora pakurwara uku. Asi mutumwa waJehovha akati kuna Eria muTishibhi, simuka undosangana nenhume dzamambo weSamaria, uti kwavari, asi hapana mwari here pakati paIsraeri, zvamunondobvunza Bhaari Zebhubhi, mwari weEkroni? Naizvozvo zvanzi naJehovha, haungaburukizve pamubhedha wawakirwa, asi zvirokwazvo uchafa. Eria akabva. Verse 5. Ipapo nhume dzakadzokera kwaari, iye akati kwavari, mambo Ipapo nhume dzakadzokera kwaari, iye akati kwavari, madzokereiko? Ivo vakati kwaari, mumwe murume wakauya akasongana nesu, akati kwatiri, endai, dzokerai kuna mambo wakakutumai, muti kwaari, zvanzi naJehovha, asi hapana mwari here pakati paIsraeri, zvawotuma vanhu kundobvunza Bhaari Zebhubhi, mwari weEkroni. Naizvozvo haungaburukizve pamubhedha wawakwira, asi zvirokwazvo uchafa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, chechi ya Jesu. Amen. Pano pari kutaurwa nyaya yemurume anonzi Ahazia, anova mwana waAhabhi uya watambonzwa, aive nemudzimai ainzi Izabheri. Ndoda kuti mupabate ipapo. Ahazia akaona zvakaitirwa baba vake naMwari wechokwadi, akaona zvakanga zvaitirwa nyangwe namai vake. Simba raMwari mupenyu akanga achirisiva, kwete kuti akanga asingazivi. Zvese zvakaitika mumeso make achiona, nekuti ndinotobhilivha kuti akanga akura, akanga asiri mwana mudiki.
asi ndoda kuti uone chivindi chake manje aziya. Nesimba rese raMwari rawakaziva, neminana yese yawakaona yaJehovha, asi akaita chivindi chekutuma nhume kuti endai munobvunza Bhaari Zebhupi, mwari weEkironi. Ari kunonzwa kuna Mwari Jehovha, uye ari kunzi mwari weEkironi, kana ndichazoporasve. Iko bedzi kudonha kwaakaita pahwindo kwaifanira kumuratidza kuti kuna Mwari. Asi arere zvakare ipapo ndoda kuti uone nhubu, munhu asingagoni kuti ashanduke zvaakaita. Mai nababa vako vakarohwa wakatarisa, vaprofita vakaurawa wakatarisa, vakabata. Iwe pamusoro pazvo wakadonha nepahwindo ukakuvara uvete. Ndo paunosimba murume mukuru kutuma nhume kuti endai munobvunza chimwari chauri kuziva chakatadza pagomo reKameri kuburusa moto. Zvinonzi Mwari nekuti meso aJehovha ari pese pese. Vakazviona vakazviziva, vakatuma mutumwa wavo, vakati mhanya kuna Eriya munhu wangu, unomutaurira kuti aende kunosangana nevatumwa. Angovabvunza mubvunzo chete, usataura zvakawanda kwaari. Ndoda kuti ungonomubvunza bedzi, nekuti ndinoziva kuti anozviziva kuti Mwari aripo, nekuti ndinoziva kuti mabasa angu anoshamisiresa anomaziva. Saka ndoda kuti ungonomubvunza kuti hapachina here Mwari pakati paIsraeri zvawotsunga mwoyo kusungisa varume vakuru manyatera kuti mhanyai kwaEkironi munobvunza Bhaari Zebhupi kana ndichazopora. Kubva musangano uchitanga paingoparidzwa munhu ngaatye Jehovha asiye zvakaipa, munhu ngaaruramise nzira dzake. Munhu adiniko tiri pano, simba raMwari tichiriona, mabasa makuru achiitika, kwete kutanga nhasi asi nemisi yekumashure atina kutanga kuzviona nhasi. Mwari achiita mabasa ake anoshamisa. Asi ndo paunoona munhu achitsunga moyo, abva pano kuzonyengetera Mwari. Mwari ari kumuziva wanga uri pano wakazvivharira, adzokera kuguta kwake. Unomuona zvachiverevedza kuinda kunobvunza svikiro rinosvikira. Ameno ndikati chiko n'anga kunobvunza kuti bhizinesi rangu richazofamba here, kana kuti zvakati zvangu zvichazoita here, mwana wangu achazoroorwa here. Hapachina Mwari here pakati pedu zvawatsunga mwoyo mudikani kunonyura mudziva mumanjusu uchida kutsvaka kubvunza kuti zviri kufamba seiko. Hapachina Mwari here pakati pedu zvawatsunga mwoyo mudikani kuinamba magodobori kuti zviro kwazvo uite kunopumwa nemuswe. Handizi kuti muswe wechiwa unoputsa. Asi Mwari manherano vari kuti hapachina here Mwari pakati penyata, hapachina Mwari here muFoundation of Faith Ministry muno zvawatsunga moyo. Tiri kuona mumadziva kwatinogara uko makarasirwa maraisi, mumwe musi ndakatsamwa ndamukira kunowacha kuona dziva rese rakazara raisi namamindi. Chokwadi here mukadzi mukuru kutsiga kesi yeraisi kuenda naye kunorasa mvura? Vana vaimi muchabhurwa naMwari shuwa neshanje. Kesi yeraisi aenda kunokuturira mudziva, masuwisi aenda kunokuturira mudziva. Dambudziko rataita, tine maKristu asingagamuchiri urwere, asingagamuchiri nguva dzakaoma, asingagamuchiri kuoma kwezvinhu. Sezvakaita murume uyu akanga avete panhoo, haana kuita patience yekuti airwa. Hapana chinhu chiri permanent pasi pezuva, it's just a phase. Zvinopfuura ndopinda mune chimwe chikamu. Asi Mwari wakati zviro kwazvo hauchaburukipo nechikonzero chekuti waenda kunobvunza Bhaari Zebhupi.
pawakavata watoataka kupedzisira ende tsoka yako haichatsiki pasi futi. Chenjera mudikani kugurwa panyika yevapenyu nekuda kwechivi, nekuda kwekusateerera Mwari, nekuda kwechifeve chekufeva nevamwe vaMwari. Ndinochifananidza nekuti kufeve. Nekuti sine murume mumwe chete anova Jesu Kristu, uyo watakagamuchira tikatenda kwaari naMwari Baba naMweya Mutsvene. Zvino iwe pari Zebhupi uyu wawakuenda uchinopfugamira, oyi murume wako uyu achati kudiniko nazvo? Haleluya. Haleluya. Hanzi zviro kwazvo uchaburukipo ende uchafa. Ende shoko raMwari ndi ameni. Kana rati uchafa ende unofa. Glory. Kufeva nevamwe vaMwari kunourayisa. Kufeva nevamwe vaMwari kunokuvadzisa. Iwe unoti Jesu wakamboiona iwe? Unaiziva iwe kuti yakaita sei? Yaunoenda nayo kunoti unokanda raisi, yaunoenda nayo kuti unaisa maswitsi imomo, ingaita simba kudarika raMwari iwe. Wakamboinzwa yakanyorwa muBhaibheri iwe? Wakamboverenga nezvarekana pairi? Tipesai mama, tipesai. Tisanyengedzwa nezvenyika ino vadikani, nekuda kwezvinhu zvinopfuura. Tisateta nhamo vadikani, tisateta kutambudzika vadikani, tisateta kushungurudzika vadikani, tisateta kuomerwa vadikani. Hapana chinhu chiri permanent pasi pezuva. Pakuti situation yauri kurarama pane umwe akatombopinda nemairi. Parizobva ati hapana chitsva pasi pezuva. Zvinhu zvese zvaunoona zvakatombovapo kana akatombozvirarama asi akazvikunda. Amen. Taneta gore negore tinouya kumusangano. Jesu ngatibatsire. Tinouya kumusangano tonyepedzera kunge tapinda mumweya, tonyepedzera kunge tapona. Vaparidzi vari kuparidza, vashumiri vachishumira, madeliverance achiitika, zvese zvinoita zvichiitika. Asi kaMwari ako kabhari Zebhupi ako, seiko usiri kuda kukasiya? Seiko usiri kusiya kaMwari kakwako? Haubviseiko kubva nechina uchirodzwa? Wese ari kusvika pana ari kutaura regedza chakaipa. Handina kumbonzwa kuparidza akakurudzira chakaipa. Wese aimira pano aitaura nezvekuipa kwechivi. Asi iwe haubvi sei? Mwoyo wako akasindimara seiko? Mwoyo wako akasindimara seiko iwe Ahazia? Watsunga mwoyo zveshuwa kuti usarudze kufa nekuda kwokusabvunza munhu waMwari uri kumuziva kuti aripo pakati penyu. Aimuziva Eria, akanga asiri munhu wesikireti, akanga ari munhu waMwari, muprofita mukuru ane simba. Aimuziva, nhoroondo yake aiisiva, asi akatsunga mwoyo kuti kwete, uyu Mwari uyu anondinonodza, ndinoda chop, ndinoda kuenda kuna Bhari Zebhupi nekukurumbidza, zvichida ndiye angandipe mhindu. Kuna Matthew 27 hakuna kusoverengwa. Yanga iri nyaya yaJesu ari pamuchinjikwa. Matthew 27 45 watichakudzai. Tichaverenga bhuku yaMateo chapter 25 chapter 27 verse 45. Zvino kubva panguva yechitanhatu kusvikira panguva yepfumbamwe, rima rikavapo panyika yose. Nenguva inenge yepfumbamwe, Jesu akadana nenzwi guru achiti, Eri, Eri, rama sabakatani, ndokuti Mwari wangu, mandisireiko? Vamwe vakanga vamirepo vachizvinzwa vakati, uyo unodana Eria. Pakarepo mumwe wavo wakamhanya, akatora chipanje, akachizadza nevhiniga, ndokuchiisa parutsanga, akamunwisa.
Haleluya. Zviri kunzi Jesu ari pamuchinjikwa aroverwa taakutotarisira rusununguko rwedu. Zvinonzi neawa rinenge rechitanhatu kusvika paawa rechipfumbamwe kureva kuti 3 hours nai rima rakavapo pasi pezuva, rima rakafukidza nyika. Mwanakomana womunhu ari pamuchinjikwa akarembera. Zvinonzi ipapo ndopaakazodedzera akati Eloi Eloi lama sabachthani. Hanzi ivo vakande kusaziva vakataura kuti tarisai unodeedza Eria, regai tione kana Eria akaburuka kudenga akauya kuzokununura. Hanzi ipapo mumwe akamhanya akanotora vhiniga yaivava akaisa pachipanje akauya akamunwisa. Amen. Uri kuona kuita kwavanhu vasingafungi. Vakare ivava ndo vakanga vasingatendi kuna Eria. Vainyapedzera kuti vange vasingazive kuti kuna Eria. Nhasi unovanzwa ari kuti Eloi Eloi vakutaura kuti tarisai ari kudaidza Eria. Chavasina kuziva manje ndechekuti Eria wacho asati avapo, uyu murume akanga akarembera akanga atovapo kare. Chavasina kuziva kuti pakuzvarwa kwaEria uyu murume uyu akanga atovapo kare. Asi nemhaka yekuti havana kuda kuziva chokwadi, vakarambira munharo dzavo idzodzo, vakarambira mudzidziso dzavo. Ndambotaura pano masikati kuti vakanga vachifamba vakabata murayiro asi vasingaunzwisisi. Kwanzi ipapo vakamupa vhiniga yaivava. Vhiniga yaivava mudikani ndakaifananidza nekuvava kwakanga kwakaita upenyu hwedu. Kuvava kwakanga kwakaita zvivi zvedu zvakanga zvisingakwanisi kutarisika, zvakanga zvisingagoni kuti zvigamuchirike, zvakanga zvisingagamuchiriki mudikani. Amenewe kana une nhoroondo iri nani, asi yangu ndikakuudza iri siriyasi zvekuti unogona kupanika kuti sei ndakazomira pano sezvandiri zuva ranhasi. Asi nekuda kwemurume uyu akamwa vhiniga, nekuda kwekuti kuvava kwangu kwakapinda maari, nekuda kwekuti kukoniwa kwangu kwakapinda maari, nekuda kwekuti utera hwangu hwakapinda maari. Izvo zvataurwa kuna Isaya kuti aiwa iye akanditakurira mutoro yangu yese, kurwadziwa kwangu kwese kukaiswa paari. Urwere hwangu hwese ukaturikwa paari. Ndokara achitaura kuti never ever try to justify a disease kwandiri. Iwo ndinoziva kuti every disease is a demon. Idemoni kwandiri. Inozvipupura izvozvo ini ndimire pano. Nekuti rimwe gore chinondipa kuti ndidaro, ndakaenda mukare hospital ndikanzi une cancer. Ndikabva ndikanzi chinwai hospital ndikanzi une cancer. Ndikabva ndikaenda kumutendere ndikaitwa biopsy ndikanzi une cancer. Asi nhasi ndimire kwadarika makore anodarika 4. Where is cancer? Ndakunzi unofanira kuoparetwa chibereko chirashwe. Asi nhasi the same chibereko ichocho chakabara mwana ndine mwana. So never ever try to justify a disease. Kuti aiwa just because ichi chinokonzerwa nezvakati nezvakati. Every disease is a demon. Nekuti shoko raMwari riri kundijekesera kuti akatakura urwere hwedu hwose. Saka kuona kuri kuzobva kupiko kana Jesu akatakura urwere pamuchinjikwa, kana iye akaenda segwai rinoenda kunobaiwa asina mhaka nekuda kwekurwadziwa kwako kuti wachirega kurwadziwa, kana iye akarembera padanda nekuda kwezvinokunetsa. Otitaurira kuti chirwere nekuti chinokonzerwa nezvakati nezvakati. Iye Jesu akafa rufu runorwadza, iye akafa rufu rwebenzi, iye akarembera padanda. Nyepa kwako. Zvinonzi pakarepo Jesu akaisa mweya wake mumaoko aMwari. Jesu haana kufa. Jesu haana kufa mudikani. Vakanyepera nezvavo kuti takamurovera akafa. Haana kufa. Asi akatoita zvokuisa mweya wake mumaoko aMwari.
kana yadarika ndopa akazoisa mweya wake mumaoko aMwari. Aisa mweya wake mumaoko aMwari. Ndopa nozotaurwa zvekubvaruka kwejira retemberi napakati. Jira retemberi rabvaruka ndakuona kazviriseruka. Kana rabvaruka kwacho kwawaindirambidza kuti ndisaone ndakuona. Kwawaindirambidza kuti ndisapinde ndakupinda. Zvinonzi akadzika pasi. Mamwe magwara ndakamboverenga. Panguva yakanga akafa kudaro. Anonzi akaenda pasi. Akanoparidzira zvitunha zvavakanga vavete pasi. Vakanga vakasungwa vakasunungurwa vakabuda. Neimwe nzira akabvutakidze rufu kubva mumaoko evakaipa. Akabvutakidze kutambudzika kubva mumaoko evakaipa. Akabvutakidze urwere kubva mumaoko evakaipa. Akabvutakidze urombo kubva mumaoko evakaipa. Haleluya. Haisi nyore mudikani. Zuva rakanyara kusvinura. For 3 hours. Zuva rakatsinzinya. Kuti handisvinure kana ndichiona zvakadai. Handigoni kutarisa ndichiona mwanakomana womunhu akarembera. Neimwe nzira paakaburuka paakafa pamuchinjikwa achidzika pasi yaiva hondo newakaipa. Ndopakaitika kusunungurwa kwako. Ndopavairwisana achizodzokako. Akadzoka ava nokukunda. Mutumbi wake ukasaora. Akakunda rufu. Asika usakangarwa mudikani kuti kuna bhari sepipi. Tiri kutaura kuti Jesu akakunda rufu, akakukundisa, akakudzikinura, akakurwira. Asi wakasiya here chimwari chako? Bapo manje. Wakasiya here chimwari chako? Nekuti kana iyo mvura yatiri kutaura ikanzi yaerera zverudzi rupi, haigoni kusvika nepauri kana chimwari ichocho chiripo. Kana kufunga kwa bhari sebhubi kuchiripo. Kana mundangariro mako manero akanaka. Munoziva kuti Satani ane uchenjeri. Vanoshandisa inonzi law of representation. Unoziva kumamisha, tikaenda kumamisha nonzozvonzi mwana uyu mupei huku kana kuti mupei mbudzi. Toda kuona maoko ake. Tiri kutesta maoko emwana. Zvimwe zvinenge zvakanaka asi zvimwe zvine uchenjeri hwakaipa. Jesus. Pawakabatiswa huku mudikani vakaona yakandira masai akawanda, haina kufirwa kana nemwana mumwe chete, ikatsotsonya vese vakabuda. Ndopa vakaziva zvakanga zviri muupenyu hwako. Vakaziva zvipo zvawakanga wakabatiswa. Ndopa vakapedza newe. Vakaziva kuti hauna kwauchaenda. Tamuona dzimwe ihama. Vana vakakura dziri nherera. Waendawo kunochengetwa nehama dzevabereki. Vasvikako mwana ohuku. Toda kuona kuti ane maoko ndiani pakati penyu kunge rudo. Pakuvira kwezuva mwana womufi ndiye anoita huku yabereka. Ipapo vakaona vakati takubatira pano. Satani anoziva zviri mberi kwedu. Tisati tasvikako iye anenge atoziva kuti rakajeka ramangwana ako. Ndiyo mhaka amwe tiri kutenderera panzvimbo imwe chete. Takasungirwa zvinhu zvedu nevanhu vakatipa zvinhu vachiita senge rudo, vachiita sevaitida, vaiita seshamwari dzakanaka,
vachiita sehama dzakanaka. Nepo vakanga vachizama kutsvaga kuona kuti chii chakaiswa naMwari matiri. Vachiona vagowana mukana wekuchipfuta. Manheru akanaka. Anoda kuti mumwe munhu uwanirwe nyasha naMwari. Mwari vagone kusunungura. Nekuti pakabvaruka jira retemberi, manheru ano nezita rako kana rakanga rakaiswa mahari ngaitsemuke. Manheru ano kana ranga rakanyorwa pajira dzvuku nyange rinonzi revenguo tsvuku, ndiri kudhikleya manheru ano jira ngaribvaruke nepakati. Manheru ano ndiri kudhikleya kana rizai ranga rakachererwa pasi ngarichitsemuka nezita raJesu. Nekuti kuna murume akakufira, kuna murume akarembera nekuda kwezvivi zvako. Kana pane huku yavanga vachifidha Jesus mukati memba yavo vachitarisa kuti iko zvinoabereka zvakati, ndo mastepa atora achifamba nhano mukati meupenyu hwake. Manheru ano nezita raJesu tiri kutuma moto. Inofanirwa kumuka yakafa, inofanirwa kumuka yakafa. Nezita raJesu inofanirwa kumuka yakafa. Vakafunga kuti vapezaniwe. Kana chitunda chakanga chiri mupiro chakamuka, akanga afa akavata kare asina kuziva Jesu, nekuti vakavata vasati vaziva nezvaJesu, asi vakamuka nekuda kwerufu rwake. Kweyo wakagamuchira Jesu ukamuziva, ukafamba naye ukamutevera. Unoshungurudzirwa iko mudikani manheru ano. Mweya china inokushungurudzira iko manheru ano. Vamwe vana vedu chaivo Mwari nganditendere kutaura chinhu ichi. Vamwe vana vedu chaivo, unoziva here kuti pane ropafadzo huru inobva kumubereki inoita kuti zvinhu zvemwana zviendeke. Vamwe takakesa vana vedu tega, vamwe takatuka vana vedu tega, vana vedu marombe nhasi uno nekuda kwemashoko atakataura. Vana vedu vari zvavari nhasi uno nekuda kwemashoko atakataura. Asi manheru ano ndinoda kuti urivhese shoko raukataura rakaipa pamwana wako, nekuti ndiwo une simba rekurivhesa. Ndiwo akaritaura mudikani, zvichida ukanga wagumbuka nekuda kwezvakaitwa nemwana wako, zvichida ukanga usina kufadzwa nezvakaitwa nemwana wako. Asi manheru ano ndoda kuti urivhese. Kana uripo manheru ano uya netsoka dzako, ndoda kuti urivhese kesi yawakaisa pamwana wako. Ndoda kuti urivhese chituko chawakaisa pamwana wako. Zvimwe wakazviita ukazvitaura usingazivi kuti zvine simba. Zvimwe wakazvitaura usingazivi kuti zvine simba. Usingazivi kuti pane ropafadzo iri pauri, iwe inofanirwa kutapukira kumwana wako. Manheru ano uya udzikinure mwana wako. Manheru ano uya urivhese chituko chawakaisa pamwana wako. Uya urivhese chituko chawakaisa pamwana wako. Manheru ano uya urivhese manheru ano. Vamwe vana vedu marombe, nekuda kwemashoko atakataura. Wakataura semubereki, usingamazivi kuti ane simba. Asi ukaverenga munhoroondo yeBhaibheri unonzwa vese vakatitangira pakutenda. Vaiti vasati vavata nemadzibaba avo, vaisiya varopafadzawo vana vavo. Vaisiya varopafadza vana vavo. Manheru ano ana mubereki akamira kuno kumberi uya ugwadame pamberi pemubereki wako. Mwari, Mwari,
aukwadzeri kudzokera zita rako richiri muhari. Manero akanaka. Ritototolovoshipaya. Tambulikani nekuda kwetsiye nyoro dzaukuita. Chiti ndiri kubatsirawo hama yangu sikazivi kuti aiwa kutozvisungirira. Chiti ndiri kubatsirawo mwana wamai vangu, mwe mwana wamai vako chaivo. Asi hauna kuziva kuti apfekwa naSatani. Ane chimwari chiye chibhari zebhuku ndochaakatora akanopira chipo chaukanga wamupa. Ndochaakatora akanoisa paaritari yaMwari kuti zvinhu zvako zvirege kufamba zvakanaka. Chakumbira vafundisi vanyengeterera hama dzisungurudzwa nekuti Jesu ari pa